Jehovah. Jehovah akati kwaari, marudzi mawiri ari mudumbu mako. Uye mapoka mawiri emarudzi achaparadza, achaparadzaniswa achibva mukati mukati mako. Rimwe boka rorudzi richava nesimba kupfuura rimwe boka rorudzi. Mukuru achashandira muduku. Pa 24 rugare chende pa 30 Iyo yupi ipa 30 pacho. Anamambra 22 mwena pa 30 pacho. Mairuwa pa 22 ka. Chende pa 30 pacho. Mukati. Na jamba pa 30 pakati. Na izo zo. Isao akati kuna Jacob. Na pota kurumiza. Ndipeo. Zichuku izo. Ndichike. Ndisu. Sorry. Pa 30. Na izo zo. Isao akati kuna Jacob. Ndapota kurumidza ndipewo zvituku izvo ndidye kusuku zviri umu nokuti ndaneta ndokusaka akanzi Edo 31 Jacob akati kutanga nditengesere dangwe wako 32 Isau akati tarira ndichango hangu dangwe unotongo batsire iko. Jacob akawedzera kuti tanga wandipikira akamupikira akatengesera Jacob udangwe hwake. Nyai inhau yematwinzi rugare. Amen. Matwinzi aya ndi Jacob na Isau rugare. Matwinzi aya rugare. Mumwe wacho paanga achiri mudumbu rugare. Rebecca akanzwa kurwadzwa kwemudumbu rugare. Amen. Anzwa kurwadzwa kwemudumbu akabva aenda kunobvunza Jehovah kuti chiko chikundirwadza rugare. Amen. Asvika ikoko kwaudzwa kuti mudumbu mako mune vanhu vaviri rugare. Amen. Vanhu vaviri vato vari kurwidzana rugare. Asi vachirwidzana kudaro uchazvara vana vaviri. Vaviri vachava vanhu vakuru munyika. Asi mukuru achashumira mudiki rugare. Amen. Kuti mukuru ndiye achashumira mudiki rugare. Meaning kuti mudiki ndiye achava mukuru pakuropafadzwa rugare. Amen. Asi chakonzera kuti vana ava varwe vari mudumbu rugare. Mutemo wechijudha rugare. Waenzi mukomana mukuru ndiye anosirwa nhaka nababa. Amen. Rugare. Amen. Saka chaita kuti vana ava varwe vari mudumbu vari kuziva mutemo wepanze kuti ini ndikangoita mukuru chete ndinjasiwa maropafadzwa nababa. Rugare. Amen. Iwo vachirwa kudaro, Rebecca akabva anzwa mudumbu amai vake, vavanobvunza Mwari rugare. Vabvunza Mwari zvikanzi, mudumbu mako, vana vari kurwidzana, asi mudiki ndiachapiwa makomborero. Rugare. Amen. Saka pavari kurwa apapa, Isau ari kufara kuti ahwina, but Mwari ati makomborero achapiwa adyiwa. Amen. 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 Rugare. Amen. Asi iye ari kuziva mutemo wepanze wekuti kana dangwe ndorinopiwa nhaka rugare. Mwari abva achaura abva ati hatikuda kupa dangwe nhasi tichida kupa mudiki. Rugare. Amen. Saka nhau iyi haisi nhau yekumhanya mhanya kana kurwa rugare. Why? Because Mwari vane ravataura vakati hongu vanhu ava vari kurovana zvavo asi ndiri kuda muduku rugare. Amen. Zvekuti dai Isau akanzwa nyaya iyi aibvuma kuroveka. Rugare. Amen. Bari chaiza ndiye kuti Isau haasi kuziva kutaura kwaMwari, ari kuziva kutaura kwevanhu vari panyika. Rugare. Amen. Kunzati pane imwe chechi yekuti inongonzwa kutaura kwevanhu kwete kwaMwari wacho. Rugare. Amen. Kune vanhu vanoparidza zvinonakidza asi zvisiri zvaMwari. Haleluya. Rugare. Amen. Why? Because kana Mwari wacho achinzi kana munhu anoparidza tinotanamata kuna Mwari kuti aparidze chaizvo chaizvo rugare. Oh. Why? Because pane vhangeri rinobva kumusoro rugare. Amen. Kana mukasamunamatira rekumusoro rikasabva anotaura zvemumusoro.
Rugari. Amen. Because the Musora that does not have a dangwe, they are not like so. But the Musora, as could a dangwe nas. Rugari. Amen. Saka pamwe pacho uyu Isau Rugari. Ahwina akaita dangwe. Aita dangwe asikunzwa kutora kwaMwari, ari kunzwa kutora kwevanhu. Rugari. Amen. Saka Isau anowanika achahwina hondo dzacho Rugari. Ahwina hondo dzacho yekamutasvika pakupowa maropafadzo Rugari. Amen. Rugari. Amen. Jacob akuenda kuna Isau Rugari. Isau ane nzara Rugari. Zvikanzi kuti ndikupe chingwa changu ichi unotengesera kudangwe. Rugari. Amen. Jacob has put Zakuti achiri mudumbu zvakanzi makomborero hasi edangwe ndiye mudiki Rugari. Automatically Jacob ndiye mudiki but akuenda kuna Esau akuda kuita ukuru kuti apiwe. Rugari. Amen. Naiva ndiye kuti Jacob hana information Rugari. Amai vake hana mudoti iwo ndochapowa maropafadzo vakanyarara. Rugari. Amen. Vanyarara Jacob akutora chikafu chake akupa kune munhu asina ropafadzo ari anayi. Amen. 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 Ari kunzwa kuparisa kwemajuta kuti dangwe ndorinopiwa but kwaMwari hasi kukunzwa. Rugari. Haleluya. Pane pako pekuti unogona kunzwa vhesi revanhu wotoda kunzwa raMwari wacho. Rugari. Amen. Why boss uyu ari kunzwa zvitora vanhu saka akusvika pakunoda kutenga kodzero dzeudangwe kuti apiwe makomborero. Rugari. Amen. Asvika kuna Isau but Isau une nzara ndokupa chingwa changu ndipe udangu. Rugari. Amen. Ari kuchemera kuti aite number 2 yet number 2 haikupowa chinhu. Rugari. Amen. Ari kuchemera kuva nekodzero dzeudangwe but makomborero hasi ematangwe ndiye magutu acho. Rugari. Amen. Saka pane pako pekuti unogona kumhanya mhanya pakumhanya mhanya kwacho opusana nezvotaurwa naMwari wacho. Rugari. Amen. Why? Because Jacob akutenga zvakanzi mudiki akashumira mukuru. Rugari. Amen. Wangu ndiye zvake makomboro ari kupiwa iye but asvika pakunotenga. Rugari. Hallelujah. Unotenga zvisingatengeswe nezvotaurwa panyika. Rugari. Amen. Mwari wacho ukazwa kutaura kwake vanotengesa zvisingatengeswa. Rugari. Amen. Because Isau kana achiri paridza Isau anokutengesera zvisingatengeswa. Rugari. Amen. Because Isau kuti ndikupe udangwe hwacho hunda chingwa. Rugari. Amen. But yet kana akazwa kutaura kwaMwari haatengi chingwa because automatically ndiye ari kupiwa maropafadzo acho. Rugari. Amen. Ukateerera vanhu vanokupa zvinhu zvisingatengeswa vanozvitengesa. Rugari. Amen. Saka Isau chaita kuti Jacob atenge ndechekuti amai vakanyarara. Rugari. Amen. Saka pamwe pacho kana mukanyarara mwana anotengeswa zvisingatengeswa. Rugari. Amen. Mukanyarara vana vanotengeserwa zvinhu zvavasingafani kutenga. Rugari. Amen. Because mukati ichechi Rugari. Saka kana chechi ikanyarara vana vanotengeswa zvavasingafani kutenga. Amen. Rugari. Amen. Ine kana mukangonyarara chechi vanotengeswa zvikatengeswa. Haleluya. Rugari. Amen. Saka vanoda kuudzwa kuti hongu izvi hazvamuda kutenga zvazvitengeswe. Rugari. Amen. Why? Because Isau kana chiri paridza Isau anotengesa kudango. Rugari. Amen. Automatically udango hautengeswe but kunze kuna Isau anotengesa. Rugari. Amen. Kune vamwe vanoti kana mukanyarara vanoriparidza. Haleluya. Rugari. Amen. Kana mukadzi wako ukasamudzwa kuti wakanaka panze vanotaura. Amen. Rugari. Amen. Saka kana ukanyara uchiita kuti hangu handimudze kunze vanokuudza kuti aende makabataka. Rugari. Amen. Ende vanotozvidawo futi. Rugari. Amen. Saka kana vakuri mukanyarara vanotengesa zvisingatengeswa. Amen. Rugari. Amen. Amai vanyarara vakutengesera zvisingafani kutengeswa Jacob. Rugari. Amen. Hongu maropafadzo makanzwa kuti maropafadzo ndangu but manyarara ndakuita yekutirenga. Rugari. Amen. Dai mai mataura kuna Jacob. Rugari. Amen. Saka kana mukanyarara Hallelujah. Why boss hazvidi kunyarara zvoda kutaura Rugari. Hongu imi muri kuti takavaudza kare but vanda kuramba kutotaura makanaka mai mwana boss kunzwa kutaura. Hallelujah. Rugari. Amen. Saka kana mukanyarara muchiti wangu ndakamudza kare vekunzwa anovaudza. Amen. Rugari. Amen. Vaudze kuti munana wakaitwa naMwari wakataka 1 hauitwa every day. Amen. Rugari. Amen. Vakusika munhu Mwari akaita munana because akasika munhu nemavhu.
Rugari. Akasika Adam na Eve kubva mumavhu Rugari. Abva kuti Adam na Eve vamwe vese hana kuzowasika. Rugari. Amen kana pana pana Eve pamwe akasikwa na Mwari wake. Rugari. Mwari aita munana 1 pamunana ipapo akaudza munana wacho kuti chizvara naye. Amen. Rugari. Uchibva kuti Mwari akaita munana mumwe chete. Because in Mwari Pekutanga, akatanga kusika muti, Rugari. Asika muti, bati muti, chita masiti, basimwe umwe, Rugari. Saka lokala kuti Mwari asike muti, anyarara. Amen. Saka pane pabe kuti kana mukanyarara, Isau anotibarika. Barikizo kuti mhari dza Isau manje dzinobhadhariswa. Why? Because chechi ikanyarara inoti chakakudzeka. Rugari. Amai vazwa pavanyarara. Chinaisa amai chiko chakataura kare. Rugari. Mukadzi murume mumba akakupfimba akakuzoti wakanaka anobva anyarara asi kunze anotaura. Rugari. Saka chizwa kuti kunze wakanaka kunze zvasiyana because kumba ukauzwa kare ukarorwa. Rugari. Asi kana uona kunze wakanaka every day unorambwa. Because the Murumaba, I don't want to go on. I don't find Yarara. Rugari. How could every day? Rugari. You know, Tiko puts every day, Rugari. Am I Rebecca? I can Yarara. Who's the one? Rugari. One of us go by extension. Rugari. Janet and Jokti Manyarara. Rugari. Jessica and Kanyarara are not things. Amen. Rugari. Amen. Mwana mudiki ane 1 year kana akamwa parafini andimutuke hausi musikanzwa. Rugari. Chaita kuti mwana amwe parafini ndimai vake vakanyarara. Amen. Rugari. Amen. Amai vakaudza mwana kuti parafini haimwiwe haamwe. Rugari. Amen. Saka chanza zveuri chechi yacho yanyarara. Rugari. Amen. Yanyarara yaita munana bva yanyarara yakuti zvimwe zvacho takudzidza kuti mwana uriko china mataimeka bva yanyarara. Rugari. Chaza kuti vanda kuitirwa FDJ. Rugari. Jacob aida kumbozva kuti mwari mwazo ndangu FDJ. Rugari. Chiona zvazvo kuti Jacob manje. Rugari. Jacob akati aenda. Rugari. Isau pakabuda. Rugari. Isau aenda. Rugari. Abuda nekuza kuti pasha rako. Aenda. Jacob akasara achiroba baba. Rugari. Amen. Utendera kuti paunongoenda chete Jacob atora zvako. Rugari. Amen. Jacob anonyepa kuti ndiye Isau. Rugari. Amen. Why? Because ndiyo waenda. Rugari. Amen. Because Isau akaenda kunobata mhembwe. Rugari. Aenda kunobata mhembwe akapedza mazuva achishaya. Rugari. Paakaiona paakadzoka akadzoka Jacob atora esi. Rugari. Amen. Chaita kuti inyarare podzoka ichanyarara futi because vatorerwa naIsau aenda. Rugari. Amen. Jacob yake ndiye kutora onyarara. Amen. Kudzoka kuti unochema kuti ko wotora maropa fadzo ndiri muningira seiko Jacob ndoya kanotora. Rugari. Amen. Saka pane pane kuti kana chechi ikanyarara Rebecca anyarara akutengeserwa zvisingatengwi. Rugari. Amen. Ukashaya information vanotengesa. Rugari. Amen. Rugari. Pane munhu akamuya ane mabhaibheri vana mavhura angava dzimotoko zvishiku. Ndati kutengesa zvakadzinotwa seko zvikanzi inotfosiye kwatiri kwete kwauri. Rugari. Amen. Ini ndakazviwana zvisingatengeswe asi kwauri ndotengesa. Zira kuti munhu asingatengese chese ndiJoze. Rugari. Joze paakaiswa kuimwe nyika amambo madzikoma ake akaenda achira chibage. Rugari. Paakaenda abhadhara mari, mari yakaiswa muchibage chacho. Akadzosera mari. Why? Because muri hama dzangu maakutenga zvisingatengeswe. Why? Because ndiye ane ukama navo. Saka vekwako vakauya havatengeserwi. But ivo havana information kuti uyu ndiwe mumba mavo vaakutenga zvisingatengeswe. Saka Jose ndiye anodzosira. Rugari. Anokora kwandiri wane nzara uchira chibage ukandipa ndeiyoyo.
Rugari. Yako mari ndino tora. Akadzosera mari kuhama dzake ndi Jose. Rugari. Saka chero ukaenda uchida help. Ava Jose mari havasana Jose. Why, because Jose, I got Avantire Kwangu, Europa, Rugari, and you are Rasku Zira, Chaitaksa Zira Kwamo, or I have a Maru Chandiwa, or Jorichka, Rugari. But Yaka, what Ama Tuman of Babarang, Rugari, and you know, the step of Babarangu, for to fear my Rugari. I said, I know that Jose, Rugari. Kanamun, a corporate unit, Chitenga, Rugari, I can see a change, Jakawanda, in the Torah. Why both are in Jose? Rugari. I mean, you don't want to do one equal. Rugari. But the power of the Fanga never look to Sahu Masuri. Hallelujah. Jona Baka Pinam, Rugari. Van Polaka Yuta, Jona Mufura, Rafa Tamunuta. Rugari. Asivari of Anura. Rugari. Why both of Akakata and Beka, Esanga and the Kafu Rugari. Like just Uganda Jona. Saka Jona akanyuza vanhu ari prophet. Rugari. Haleluya. Kuti Jona anga ari prophet, Rugari. But the prophet akasvika pakunyuza vanhu zvinhu zvavo. Instead kuti ivo vakurasa zvinhu zviriso, vachiedza kurasa Jona. Rugari. Saka sometimes kana une wrong prophet, wrong prophet haasiri anotongwa, ndivo rotongwa waenda kwaari. Aiwe dzangu iripo, Rugari. Aaron pakagadzira chigodhi ngafu chake Mozisi aenda. Rugari. Aenda Aaron achigadzira Rugari. Akati Mozisi ari kumunonoka. Tura kunamata Mwari. Rugari. Pane vamwe vanhu vanogona kumunamata Mwari asiriye. Rugari. For example, John, Rugari. John the Baptist. Vanhu vaibvunza kuti ndiwe here chaichai achiita ndisi. Asi pakava John, John anga ane madisciples ake chero asiriye. Rugari. Pane vanogona munhu asiriye. Amen. Saka zvaitika nezvekuti Rugari pakagadzirwa godhi rikafu Rugari. Godhi rikafu vakuinamata Rugari. Pakuinamata pakazora Mose. Mwari nekutsamwa haana kuku, haana kuparadza Aaron. Akaparadza vainamata zvakadzirwa Aaron. Amen. Rugari. Amen. Mafamba na wrong prophet Jonah Rugari. Pakuparadzwa akaparadza ndira kufamba na Jonah vacho. Because Jonah haana kunyura asi vangwana vakaratidza chikafu chavo mugungwa iye Jonah akamisa mugungwa but Jonah akashipirwa kure iye vakaita losi zvinhu zvavo Rugari ukafamba na wrong process ukafamba navo anonyura ndiwe kwete Jonah Rugari Isau kana akariparidza anokwadzwa ndiwe kwete iye Rugari waipozi munhu akabhuroka ndi Jacob Rugari because Jacob akatenga zvikatengesa ukashaya information unotenga zvikatengesa Rugari. Can I go to a fake town? Rugari. Uno fuma to poor mari siri. Uno fuma to poor mari, but I siri a wish siri. Rugari. Zaka na usina information. Uno fara siri. Rugari. Uno fara isa arukupa da siri. Rugari. If banga ni mukati rugari. Nyoka ine tembe ki ino pari zao. Rugari. Nyoka ka pari zare kuchika. Rugari. Ata maipo zati kutiva zemai gatisa nyengi. Rugari. Nyoka inobata zvakanaka kuti ude Rugari. Asi zvamwari zvacho hazvide Rugari. Saka kana chechi ikanyarara vanokuvara vanhu. Rugari. Chechi kana ikasataura vanhu vanokuvara. Chechi ikasataura you set for less. Rugari. Because chariza zvine kuti manyarara Rugari. Kana mukanyarara Esau anoriparidza. Rugari. Esau haanende kuti wanyarara. Rugari. Anomirira usipo imukati chechi hanze kutikomo tinotsanya nyoka inoti idya bhuku chero Rugari zvekuti unonge zvakanaka pazvinokukwadza Rugari vachiite muchitaura kuti kana iye mhinduro yake mwari wacho inononoka Rugari Isau anoti wamburi fast Rugari Isau kana chiriparidza anokurerutsira Rugari. But kana raibwa rachitaura vataura kuti kana ukanamatira zvaunamatira zvikasauya mwari apindura asati no no ianza saka ukanamatira zvinhu zvako ukada yesu zvinoridza bhosi mwari wacho pane paanoti no pane mwari wacho paakati zverudzi urwu hazvidika munamatiro aka Rugari. Kana tapa rudzi iroro mukadaro mukadaro munosvika pakukwara why because pane pako pekuti munosvika pakunyarara chokwadi chiripo Rugari. Hanzi zverudzi urwu hazvidika mune matiro kamaita zverudzi iri zvoda kuti rudzi rwacho runamate musanyarari
Zero kwazvo. Saka na church ikanyarara. Vanhu vanosvika pakushamisika isa vachiri paridza. Amen. Rugare. Popa akaparidza. Po akaparidzira vanhu. Akati zvirira nemuita seni zvekusarora. Rugare. Amen. Asi kana isa vachiri paridza usina kurorwa anokuti hakusi kunamata. Rugare. Amen. Saka vaparidze kuti kana usina kutororwa uchita sapo mwana kuti uchita po. Rugari. Isa wanda shikafu rugari. Isa wazi jose rugari. Te yoyo rugari. Zaka alpapa chika wana shwada iso. Ase blema parizirwa. To blema wano pariza. Kuti mungu nyarari reiko rugari. Zaku na chibutari pawe pacho. Zino wama una jesu wacho rugari. Jesu pako na bofu para ifamba rugari. Akariti kuti uone akashipira mate pasi akaisa mavu kumeso rugari. Mavu asize kuma munhu anoona akaiswa mavu hatoni zvekuti bofu rakatikomare maro ndisa one futi ndisingaone rugari. Pane mwari pano chonge ari kukomesera yoche bofu racho rakatibva pana mwari singaone rakanzi riri bofu enda kurifa siyomu. Rugari. Akaenda kuriva sinoma asingaoni abva pana mwari anoporesa. Amen. Rugari. Pane pako pekuti unenge una mwari wacho pana upore. Rugari. Amen. Achiita zvekuti upore but hauri process. Rugari. Asaiswa mavhu muziso akanzi enda kuriva sinoma. Rugari. Amen. Mwari haana kusika riva sinoma auya. Riva sinoma yakagara iriko. Rugari. Amen. Bachira ndekuti chechi yaita kunge yanyarara kuti mwari wacho unai. Rugari. Amen. Mwari ari kushanda neyo but waona kunge yanyarara. Rugari. Why boss vanhongo ne malepros rugari. Vakabva kuna Jesu asingaoni. Vakabva kuna Jesu ane vane maronda avo. Rugari. Hazi endemo zvoita kuma priest. Kunzi ma priest vakati hongu ini Jesu ndiripo but vanokuporesa ndio ma priest enyuwa. Amen. Saka hazi endai kwamabva kuma priest enyu. Rugari. Amen. Saka kwa saka vakabva pana Jesu anoporesa vasina kupora. Hazi tangai mano zvinoita kuma priest enyu kuti mupore. Amen. Rugari. Haleluya. Asi ukati ndaona Jesu wacho wotisa ma priest ako. Amen. Rugari. Saka isa ukata akakuparidzira kuenda kwaari iye anokuti enda kwabva kuma priest enyu kuti une maronda ako. Haleluya. Rugari. Amen. Saka isa ukana chiri paridza anoparidzwa kuti ari kukunatsira yacho kukwadza. Haleluya. Rugari. Amen. Pane munhu anokukwadza zviri soft. Rugari. Kana ukarepwa ukapiwa mwana unonoripa kuma purisa. Wosungisa munhu rugari. Asi munhu kana akakupfimba akakupa mwana akakuramba haumuripoteri. Akurepa muchukirira. Pane pamwe pekuti kana ukarepwa ukapuwa mwana muri wacho asipo unoona muripotera wapurisa wosungwa rugari. Koita munhu anodanana newe okupa mwana bva akusiya wangupuwa mwana pasina murume but apa wapuwa mwana satani achikunyengerera rugari. Pane pamwe pekuti satani wako Isau ari kunyengerera achikuitira utsinye. Amen. Rugari. Amen. Pane utsinye waisa nokuti hausi kuona but ukatasa at the end mese mamvana aripo namitiswa. Anze acho iwani patoitika zvakasiyana. Pane pamwe pekuti satani kana achikubata isa wachiri paridza anoparidza raunoda rekuti kana rikaita kubvaro totaaapapa amena uchiti amen zvinokukwadza rugari. Uchiti amen uchiti ndipe chisimbo ndikupe udangwe iye udangwe hwacho haana kuutenga but ari kutengesera rugari. Amen. Anifano badala because andiri makaipwa na mwari wacho kwanzi aiwa mwari akapa isusu kuti imi rugari. Amen. Pane pamwe kuti mwari apa isusu anopa iwewe rugari. Saka mumwe asvika pakutengesera zvaakapuwa na mwari wako unonamata rugari. Chaita kuti chiranje kuti iko cheshi yanyarara ndochai rugari. Kana chechi ikanyarara mukasataura vanobhadhara zvikabhadharwa rugari. Haleluya. Saka chaita chiko manyarara
pane kazoka kuti Why was Kanam Kanguinara chat? I'll shout at Paris, Rugari. But Church Padilla, the Kutikan, anywhere Paris, Ara Paris, as La Kurba Runara, Ruparit. Dutchess, Arasa Ruparitqua, how we are going to Ruparitqua. Even Jordan's pick up was in Draisa. Rugari. Can I saw a Paris Yolotendo? Rugari. Why was Jacob, Paka Zamelaki, Chien, Unupo, Maruba Fazo, Akacha, as you tell me about the Isa, both Isa and Janga Paisa. Uka Parizino, Remusoro, Remusor Argan. Amen, Rugari. Remusoro, Ruta Zauri, Rugari. Rokuza, Recona, Sipo, Rugari. But the Kumusoro, Ruta Rasumusoro, Rugari. As Remusoro, Toya, both Ruta Maringan, she passed. Rugari. Rebu musoro rotaro zvepano pasi asi rekumusoro ta zvoti bobo ndere kumusoro rugare amen saka pangu patonga zvatendere kuti Isa ari paridzi amen why boss kana Isa kana ari paridza chete tinoedu haleluya asi kana vanhu vaya dzuka vacho hatipomedzere vanhu muri kunyararirei amen rugare amen topombera vakuru vacho vanyarara rugare amen Judges 17 pane murume ainzi Mika rugare Mika akati achitaura mamo wake Sikanzi amai rugari. Maria ya maka shaya 1000 ya. Masha ya Mario ya maka vamatuka munu akaiba. Kuti munu uya ufo waka budi lila rugari. Amai mandikuwaza njinda kaiba. Njinda kaiba. Rugari. Mika kati mandikuwaza njinda kaba maria ake rugari. Asi mai wenda na mika kumuna matu. Dai mononga budi la pandoa ikuwaza mika. Rugari. Amen. Ndimuru kuwaza mika. Because Magatuka knows Mun Abamari Yangu, I find a quite a compare. Yet Mun Abamari Yacho, Nika Wayne. Rugari. Amen. But about the good to go to Karabafazia. Uno two kappa, Uno two kappa Rubafazia. Because they make Aita Mari, Aiba, Aiba Meraki. But Meraki, Ratuka, a similar pain. Rugari. But about the good to go to Ranida. Yes, Dimanika. Rugari. Mai Mika vakatuka Mika kuti haufu vakabudirira. Rugari. Vakatuka Mika. Mika achangodzika. Vakaita naye Mika kuti vabatsirwe. Vachiti mwana wangu dai aitawo zvisvinu anichengeta. Rugari. Anichengeta. Mika akati mai ndimuri kuti kuwadza. Pamakatuka ndaivapo ndinakadaro. Mai vaMika vakati wagona nekutaura. Saka pangu pacho pari pekuti uri kutuka. Kuchengeta mangwani. Amen. Because mai Mika vakatuka Mika. Vakaenda kumasuwa kuti dai mwana wangu ari pafazo. Ndimatuka Mika. Murwe waMika ndiwe. Amen. Wai bosi watuka paunoraramira pacho. Amen. Rugare. Amen. Saka pavakatuka Mika. Mika akazoti amai ndinekapa mari yenyu. Pamakatuka kuti munhu wacho asi akari pafazo ndini. Rugare. Amen. Pane babe kuti Isa kana ari paridza unotuka zvokuro pafazo. Amen. Zvekuti Mika kana akataura Mika anoti munhu ari kuti kuwadza ndimombe rugare. Amen. Rugare. Pane pamwe pekuti unotuka rugare. Amen. Rugare. Amen. Waiye kuti kuti hauna knowledge wangobirwa mari. Wabirwa mari hauna zvoti ndiana kubira. Rugare. Amen. Sometimes kana ukashaya knowledge rugare. Amen. Unosvika pakutuka zvako. Rugari. Kana ukasava neruzivo rezviri background, unotuka zvinokurova fadza zvacho. Rugari. Woenda uchichema bhati munhu watuka ndimika. Rugari. Munhu wacha hafi akaenda kumberi ndimika. Pamwe pacho tikuzoti amai hamusiri muti kuwadzisa. Rugari. Amen. Zvakanaka pazvakaa makazviramba. Rugari. Amen. Rugari. Masha 1000 makatuka mika anokupai miriyoni. Amen. Waku tuka Mika na upeko na wanja. Mai Mika mruti kwa zisa. Amen. Mashika. Yari roo jinsa. Sambani yata wana kuna watu ongi 17 pa 1 pa 17 pa kato wakano jinsa. Zino wapai wano mrume wakun jimbo kine makomo. Ya Ephraim. Ainzi Mika. Patu. Waka pera nguwa ya kati. Akati kuna amai wa, kuna amai akati pawari. Sorry. Pakati paka pera nguwa. Pakati papera nguwa. Mika akati kuna amai wake. Masiriva, masiriva churu. Nezana. Amakatorerwa.
mukatuka nokuda kwao uyewo mukazvitaura ndichinzwa tarirai sirivha yacho ndinayo rugare amen makatukamika rugare matorerwa masirivha machuni rugare mamatukamika achakupai akawana rugare but mika chakaita kuti mika zvinake mika hana kunyarara chechi yanyarara Mika zvaoma, Mika akataura akapupura, rugare. Mekacho akati ndokutenga nekupupura kwaita zvakoshanaka. Amen. Maria wandipa iyi ndakuisa kuchurch, rugare. Amen. Zvakapera nguva Mika adaro pakati vamupriest akatotsvaga Mika kuti agare naye. Mika akazototonga nyika, rugare. Asi chakamutedza kutora ndechekuti anga akatukwa namai vake. Rugare. Rugare. Mai vake vaida zvakanaka kuna Mika, but vakamutukira zvishoma. Rugare. Pane pamwe pekuti mai Mika vakashaya zivo mazvino. Vakatuka kwavanowana zvakanaka. Rugare. Washaya zvinhu zvinenge 2, but watuka kunobva 10. Rugare. Saka vakasvika kutuka pandiropa mazivo avo mai Mika. Rugare. Saka ukashaya information unotuka kwaunoraramira. Rugare. Ukashaya information unotuka ticha vanokudzidzisa. Rugare. Zvekuti watuka cheva zvekuti unongoita dope. Saka pane pabenji kuti kana ukatera raisawo raisawo rinokutengesera zvikatengo rugare raisawo rinokudza kuti ugotuka Mika anokuraramisa rugare nekuti akubira zvishoma rugare washaya zvishoma but watuka panika zvakawanda rugare pane pabe kuti kubasa unosvika pakupombotera murungu wacho haunosiyana namai Mika rugare vanotuka Mika kutambudzika kwamika kutambudzika kwavo Rugare. Because kana Mika akangotambudzika chete namai Mika. Rugare. Saka vakaita sana namai Mika tivari. Hallelujah. Rugare. Why? Because namai Mika vanopika pavanorobafadza pacho. Rugare. Amen. Rugare. Saka kana Isau kana achinge aribata. Rugare. Anoribata zvekuti kana chechi ikanyarara chechi inosvika pakuudzwa chaizvo chaizvo namai Mika. Rugare. Amen. Because Isau kana achiritaura rugare. Anoritaura chaipo chaipo rugare. Kuti nditengesere udangwe. Yeti iye udangwe wacho haana kutenga. Rugare. Amen. Sanoona kuti matwins apakazvarwa. Jacob akabuda akabata chitsino chaIsau rugare. Zvichireveiko Isau akazvangorova kuti Isau aireva kuti Isau. Jacob aiti Isau chero unzi wafamba waenda kupi zvawafambira ndindakabata. Akabuda akabata chitsiro chaIsau. Saka Isau paakabuda mumba kuenda kunobata kunovhima kuti ape baba wake zvaakafambira zvakasara zvakabatana naJacob. Rugare. Pane paunotinobuda Isau anosara akagara chinzvimbo chako. Unosvika Isau anorobafadzwa. Amen. Jacob anorobafadzwa nekuti Isau abuda. Amen. Kana Isau ukange uripo Jacob anorobafadzwa. Rugare. Pane pamwe pekuti kana Isau akariparidza abude pane type inouya. Rugare. Saka pane pamwe pekuti kana usina information zvako zvichingoenda unofanira kubvunza zvakachiita Jacob. Rugare. Jacob akaenda kumutuma akati handikusiye kusikwandiropafadzo. Rugare. Why aidaro Jacob anga ane ropafadzo yemadhonga akawanda. Rugare. But aibvunza kuti da kuti undiropafadzo zvangu hazvisi kufamba. Rugare. Amen. Jacob isa dekweruwa mazo akabva arowa muchiuno muhudyu rugare amen chakaita kuti arowe chiko inhaya kuti Jacob zvanoda ndezvakamukwadzisa rugare amen Jacob akarowa muhudyu why aida kurowa mazo why because Jacob yanoda haimenese kumbiri Jacob akaenda kumba kwa Laban akashanda 7 years akanzi tokupeva kuti mukadzi rugare apo mwe mukadzi apedza abva ati wamandipa hasire bvanira kuti dzimwe 7 zvikanzi ndokupeka muzvikoni zvikanzi mukadzi rugare saka akandinovadzi akarova muzvo kuti muchimuhudyumbe vakadzi munovada tsana rugare akarova muchiuno muzibha unoshandira vakadzi rugare saka kare zvausika chibochebo chaiti hausi kushandira zvivanhu here hausi Jacobo Anja 14 years ashandira vakadzi. Rugare. Kana mutumwa auya anokurova muchiuno imomo. Jacob akabva achikamira. Akanzi vakadzi munovada tsana pano kwamuenda. Rugare. Saka akarova muchiuno. Rugare. Akauya achikamira why because haungaite 14 days ushandira zvivanhu. Rugare. Amen. Rugare. Saka kana usina information yacho, you settle for less.
Rugari. Ukashe information is this. The Jews are where Unukwa, Rugari. Uno Badari is going to Badar. Rugari. Because the Panika are to Badara, Vanyarari. Rugari. Ava Tomboite, Gutivan, Mavana Mar, Rugari. Kona Mari, I got in Dindos from the Maron from Guru, Nikaida, Runda Five Olive. Rugari. Sakapanika can auto rewind the Zago, we don't. Asikana ukaya kuna mwari anusimuza maro mefamu gurula ndia anusimuza but misao anopanda le kutu uende kunyika ndia tumze maro mbacho rugari because isao anyarari rugari isao anopari za mari ingene swati noda kwete shekumu soro but anopari za yake rugari saka pani pangu pati butikana isao akuri barula ufaya kote ya uya isao Rugari. Amen. Ah, uya Isao. Eh, boss, Isao, anotaura maringe, nipa unoda. Rugari. Amen. Saka zvakuda kuti unyatso kuona, kuti kana Isao achiri bvarura, anobvarura maringe nezvanoda. Rugari. Amen. Isao anopedza kuti Mwari anongoti yes hana no. Rugari. Amen. Isao anoti kana umi ukaramata Mwari zvako zvinoita. Rugari. Amen. Dua mutemo wa Isa, urugari. Amin. Katikana uchinge warasika, Isa wa asiri anokuwara, njiwe. Urugari. Amin. Wongu wa mpari zira roo, ngrava kazi. Urugari. Amin. 14 years, uchusha ndira shivano. Ne vangelira Isa uro kwa zisa. Urugari. Amin. Mutuma kwa vamruwa mchumeta hawa kazi nubada. Urugari. Amin. Ayo, andivane pandapari ziru waka. Rugari. The party is working on my Judith. What's the cat voice? Amen. Murmur Judith as the ball. I know the party. Rugari. Because Jacob Mkazwakaro is some Kazwakaro in the Judith. Rugari. Second Murmur Judith can achieve parties. I know the party that just says. Rugari. Amen. I know party that I could see you can now carry it. We're going to Maroja Taur. Yaria Taur. Rugari. Anzi Mose pakaona kuti imimi vanhu muna zvakadai so akakuparidzira zvamunoda ifamu rugari. Mose akati vanhu anzi vanhu vanda madivorce rugari zvikanzi aiwa divorce ai Mwari akadaro rugari. Mwari auya Jesu auya akati aiwa kudenga akumhunzira madivorce but Mose akaparidza maringe nezvamunoda rugari. Mose akaparidza inonzi observation what a revelation rugari. Isa anopedza observation achiona munhu wacho rugari. Hapana revelation kuna Isa rugari. Saka zvakuda kuti uone kuti apa ndakwarira papi Isa wapari. Amen. Apa ndakwarira papi apa kana Adam asipo nyoka inoriparidza. Amen. Rugari. Amen. Saka unosvika pakukuvara nyoka ichirova rugari. Nyoka inorova rekuti gatidyei kuchechi pakwanzi ngatitsanye unoti vafunisa kuti nyepera. Why? Because you are good, you know but in your country, you are good, but you check to that. You know that you are getting more sanyan. Amen. But let's do observation. Don't know from what you are going to do. Are you moon? Rugari. Amen. Kuma so great, Karamchina Mata. Kana ukana, Rambemaka Karamchina, you are Rugari. Ask my poor Kana, I got to know Araka Areka. Mwara alivano wako chifanayi. Asikuma sumuna. Rugari. Beso mwari ya konti yobu za kujeni ya Johani. Rugari. Johani paifunzwa. Ainzi ndiwe ere. Jikandaye wa andisi. Rugari. Asikune vantuenda kute. Baba Johani wakati Johani mazo. But ili asiri ya mnote asiri. Johani aita andisiri ni. Rugari. Asikune vantuti ya watote la Johani ili asiri. Rugari. Saka pane vamwe vanhu vanongoona zvisirizo. Rugari. Amen. Vanongoti tiri kungonamata vachinamata chidhongi chakadzirwa naAaron. Rugari. Amen. Saka mwari kana achiparadza, haaparadzi Aaron, anoparadza vagadzirwa dhongi vacho. Rugari. Amen. Saka pane pamwe pekuti uri kuchema, uchichema nyaya yacho ndiwe uri kuzvikwadzira wega. Rugari. Amen. Pane pamwe pekuti chakonzera ndiwe rugari. Because munhu wese kana achikura rugari, pane mastage ari mumunhu. Kana uri murume uchaita jaya woita jaya woita baba woita baba woita sekuru rugari. Amen. Sekuru vanotambudzwa nezvatadzwa nejaya rugari. Amen. Kana jaya ukafoira rombe ndisekuru. Kana uri musikana ukatemerwa uroyi anonzi muroyi choti kambuya kanoroya rugari. Amen. Ostrich ostrich iri kutaipi yeshiri rugari. But ostrich haibhururuke but mwari akati let the bird fly rugari. Amen. Ostrich yakasimba but ine musoro mudiki
Rugari. Saka osi chikara nezvo mudiki nepfungwa dzishoma. Rugari. Amen. Pfungwa dzikara dzishoma haubhururuka panobhururuka vangu. Unotera isau pano paridza. Aparidza oenda Jacob osana kutora makomboriro acho. Paunodzoka nzoka atogara. Rugari. Amen. Rugari. Saka pamwe pacho kana ukasava neinformation, Rugari, unokuvara. Vana vangu vapanduka nekushaya zivo, kwete nekushaya vanoparidzira vanhu aisi nyaya. Kana ukasaziva rikaparidzwa hapana kwaunombonzwa. Rugari. Asi raisau rikaparidzwa unorinzwa. Because raisau rinotaura ngeriro kuti ucharopafadzwa mangwana. Chakonzera chiko chechi yacho yanyarara. Rebecca dai akaudza Jacob kuti Jacob chila hako maropafadzwa ndako, but chechi yakanyarara vanhu vachirwa. Rugari. Amen. Saka kana chechi ikanyarara, Isaac panza bofu anosvika pakuda kupa asiri yechechi yakanyarara. Rugari. Amen. Saka pari pamwe pekuti zvako nokuwadza wega. Rugari. Amen. Nika tukona mai vake. Rugari. Amen. Mai vake ndova akutambudzika kuti dai mwana wangu aropafadzwa. Rugari. Amen. Mwana wacho anoropafadzwa seku imi makadzi kana uri mubereki bhozi Mose achitaura mutemo wake. Rugari. Amen. Akati vana. Rugari. Remekedza vabereki venyu bhozi chi. Dokuti mazuva awedzere panyika. Rugari. Amen. Wai zvakadzwarwa. Rugari. Mwari paakasika munhu akapa baba namai potential yekuti vagosika mwana wavo. Rugari. Saka iwewe kana ukasaropa ukasanamatira vako vari vavakuisa panyika hauwedzere bhozi ndo vana mwari vako. Amen. Mwari vaadhamu vaiva mwari bhozi ndo vakamusika wako ndi mumzi wako. Ainenge rafu pachitoka. Mai bhozi kuti uropafadzwe dai zvakanzi ndinoremekedza ini hanzi remekedza baba namai vako. But pari vanoti chaiva baba ndiyo mutoriro but ndivo. Rugari. Amen. Pano vanoti atsano ava havaremekedzeka. Rugari. Amen. Iye Mika. Mika mai vake vakamutuka akasava uropafadza haaudzire mazuva panyika. Rugari. Amen. Rugari. Amen. Why? Because ndo vakamuisa panyika. Rugari. Akakuisa panyika ndimwa ndi vabereki vako ndo president yakapiwa kunzi vakuzvari. Rugari. Asi kana uri waAdamu amerika muri madamu kana uri waAdamu wotiwori pavada akakusika wake. Rugari. But akakusika akavavhayo kuna baba namai vako kuti vakuzvari. Rugari. Saka chero ukaenda kupray ukaita 10 days wakatsanya uchiti Mwari ndisikirewo vana vangu tu haite izvo zvaanonyarara. Zvekutotya pakuti Mwari wacho hapindure ngenyi but zvauri kuda kuti apindure hazvipindurike. Mwari mota zvinoshamisa but izvozvo ari kushamisika newe. Why because iwo hausi kuita zvinoita kuti akuropafadze kwacho. Akati kana uchida mwana wacho unotoroora. Rugari. Saka ukasaroora ukaenda kupiwa kwacho Mwari ndizikirewo vakomana vangu tu havauye mufunge. Rugari. Chero uri kunonamatwa sei sei hazviuye zvakadaro. Rugari. But chaka ndiuri chechi yanyarara haisi kuzvitaura kuti Mwari pane vaakasika imi makazvarwa. Rugari. Saka ukati amai vangu muroi handivachengeti chechi ikasakudza ikanyarara inonamata gore rinopera. Rugari. Amen. Ukasaremekedza wako woremekedza wemumwe gore rinopera. Rugari. Ndazvitaura kuti chechi yacho yakanyarara. Amen. Rugari. Chechi iri kuti takazvitaura but chechi masvika pakunyarara. Rugari. Amen. Saka kana chechi ikanyarara vanobhadhara zvisingabhadhari. Rugari. Amen. Kana pakava nekuti munhu anonyarara zvisingabhadhara zvinobhadhariswa. Rugari. Saka ngazvitaurwe kunzi kana pamwe pacho una Mwari wacho zvinooma. Pamuchato wekana Mwari akatokoka Jesu akakoka wanga aripo but waini yakapera aripo. Iwo haunoti mafuta apera unongoti kana mafuta apera dzamhepo pane paanopera Mwari wacho unaye achinoti umbotsanyawo. Iwo haudi iyoyo unoparidzwa nenyoka kuti ngati tiki muchemo. Rugari. Amen. Unoti Isau ari bvarure. Rugari. Nekuti chamari ngatidyei but mafuta apera ngatimbotsanyawo. Rugari. Amen. Saka yekutsanya hatidi. Rugari. Tofunga kuti kana zvinhu nhamo ikatiwira hachina Jesu wacho. Pamwe pacho Jesu wacho anotokudirectai kumba kwenyu kwamabva. Rugari. Amen. Endai muzvionza kumaprista enyu kwete kuno. Bhozi vanhu vaiva nepremudzi vangaita dzunguka. Vakamhanya kuna Jesu but vakapiwa vatumwa kunkwavo. Rugari. Amen. Pavakanzwa kuti Jesu ari kwebva vamhanya kwaari. Vamhanya kwaari bva vadzosa kwamabva. Rugari. Amen. Napari pamwe kuti unogona kumhanya wodzoswa. Enda kumaprista enyu.